man selector is Tiny King Kax here upon them this I'm going to Welly B and Jack Green man selector reading man selector Jack Green in Gini Pogbain Forward Eva Dauya zvamune mazita ameno kana zvikafita taburuka kubva Ijipita ngoma vanofunga kuti ndova Judasi ndikaimba vanosara nemimba vamwe vatatemba vakutofunga kuti ndoimba nyemba ngoma dzangu chimbomira ndoimba inini ndinorema vakutonditi ndiri chiremba inini ndovarapa vachachepa ngoma dzangu ndovabvisa magupa vaziona vega kuti vobuda ropa senge chiremba nchavasona vaziona ndakabuda mukorona ngoma dzangu inini futi ndogona ndina Welly inini futi ndati mai vanoziva kuti nini futi handisi wai pamangoma inini ndinopinda nechigai vanoziva kuti ndovasiya vakatora vanoziva kuti pamangoma ndiri mudhara ngoma dzangu vese vanosara vachifara ndina DJ Tiny Records vanoziva kuti ndiyo Boston Records zvangu ndiri pamuchato vakandidana uya ubike kumapoto ndikati handingangotorwa nemhepo yese yese ini handidzihoto ngoma idzichinzwa asi ndakasvika ipapo vakati mwana uyu ane musikanzwa mira ndivarange ndingamona kuti akapfeka kuti gai vanoziva kuti iye kuti anzi rei ngoma dzake kuti iye kuti anzi gei ndiye kuti iye Green ndina Welly ngoma dzangu ini handinyori pandinosvika vanouya vasori vamwe vanenge vachida kutongodzitora ndamona kuti akapfeka kuti wai ngoma dzake kuti anoziva dzine sauti ende vanoziva kuti nini nebhauti ndatobvisa heti mumusoro mune rasta vamwe vanofungidzira kuti ndiri pasta kozi ngoma dzangu ini ndinoblasta vatatoziona kuti ini ndichalasta ndapinda nini futi nini handina rasta vanoziva kuti nini nenge pasta dziri ngoma dzangu nini futi ndodzimasta ende pamangoma saka paweekend inini ndichafasta nekuti ngoma dzangu ini dzavakutokasta vamwe vakufunga kuti ini ndiri basta kozi ndikaimba voda kubvisa karasta asi ndapinda futi pachikona nhale vanoziva kuti ngoma dzangu ndinenge bhule ezinoti bhule vamwe vachiti bhule ezinoti bhule vamwe vanoti chale ndakamboinda ndikanookerawo pazvigure vamwe vaifunga kuti ndobva kumangure inini ndakasvipa kumwe nengure ngoma dzangu ndidziimbe handinyore ndasvika ngoma ipapo rega ndimugure vanoziva kuti iye anenge hure ende ngoma dzangu nini kuti dzinoshura vanoziva kuti pamangoma vamuri kuona uyu ndiye DJ haana kupfeka hembe dzegirei asi akapfeka bhuleki iye futi ane kataki ndati futi DJ akapfeka bhuleki nengoma dzake futi esatekiteki vanoziva kuti nini nenge chekicheki vanoziva kuti nini nenge pescupa ini handizvari handizi layers ngoma dzangu ini dzakuda players kozi iwaya mukadzigura ndipo pandinogona kutongozonzimira kozi ndovabhoisila futi iyo mvura vanoziva kuti ngoma dzangu dzinodhura ende dziri ngoma isusu futi tinobharura vavana vese vanosara vachitaura tsono Why say big up Rasi B. Oyo. Ngoma idzidzise pasi B. Saka camera bene ya bottom this. Pasenda baking. Pando vaini ndakatakura